Je suis allé sur Goutti. Kana mwari wae maori warurama rudia rukudi nokuziva amen amen chokwadi nokushwa denga nokushwa vanhu nae vanhu vese vave seni nae vada mwari seni vazva mwari seni ndozvaunhu zvenge woita izvozvo ndodambudziko rako iroro rokuti dai vanhu vese vadi vobva waita basa vosara zhinji mukuru vako Ombwa penya senyenyedzi nokusinga peri peri nai. Amen. Muchito apostle Africa. Ndakakuti hamusati madii? Naona. Eh. Aya marumuru. Amen. Ndikati you wait and see. Amen. Zvina zvisi kuita. Zvirikuita. Kuti ramatakadi? Amen. Amen. Farai munashe. Kwato. Kare ndati. Fara. Amen. Amen. Kiroria. Amen. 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 Eh. Iye shomba farao nuhu ndio kuda kwake nuhu dambuziko rangu ndio kuti Jesu wakafirei andiko wakafa kuti wanu waponiswa wakomana wakafa kuti wanu waponiswa ropairo rekaburiswa kakuti risuke mwoyo ya vanhu vaene mwoyo michena vakanzi vachena pamwoyo vachaona mwari mwoyo yavaishaa musha vomuponisi wavo oda iye zviri muchifamba apostoro africa unongooneka uchifamba uri koko vane kuzokuti mupostoro wajesu mupostoro africa mafambiro namagariro ako namapfekero ako zvinoratidza izvozvo arizvoi namapfekero ako neupenyu hwako sakanzi muri chedza chenyika muri munyu wenyika amen amen kana munyu kadi unongoda korungwani isi kana chedza chikaita rima vanhu onani isi wero makova zvinazvifanira kuda erai amen todofadza jesu ichokwadi vanhu vose vamuzive vanhu vose vamude vanhu vose vamutsvake vanhu vese vamuwane vamutevere vamutende vavese isu jesu ofara amen katozoimba una vanhu vako mwari kunzi zvose nguva amen teteta vanhu vani vatoyani vatichengeta nguva dzose pane zvinovaruma unovanavo pavanenge kutambudzika unodiivanavo pane zvinovaruma unovanunura zvino ndio zvoupenyu hwedu humba wadiwo futi wana akasengirosi mazvinzwa akatouya zvinomaita zvakanaka very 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 fine very